Inini zita ndonzi T.Rakatsinzwa. Ndoberekwa kurudzi rwevaira moyo chirandu. Ndo dzinza rangu randobva. Ndakazokurukurawo nhau yechivanhu, nhau yaMwari, nhau yamusikavanhu. Dambudziko ratakamira naro nderekuti maKristu anofunga kuti chivanhu, mweya wetsvina, vano believe in Christianity, vanoti chivanhu mweya wetsvina. Asi chivanhu hachisi mweya wetsvina. Mweya wetsvina ndo chiKristu chamuri kuita ichi. Because kada kutasisa kupinda kwakaita chiKristu chacho munomu ndo kunoratidza kuti ndi antikristu, munhu kuti Mwari auye kuzopamba zvinhu zvevanhu. Mwari anouya kuzokomborera vana panyika. Saka nhau yakaitika inhau yekuti pane homwe yambuya nehanda yaigara mukati menzvimbo inoyi, ine mufananidzo wakaiswa pakati pedhorobha. Ainzi mbuya, chinonzi mbuya nehanda, zvinoreva kuti handa dzemhondoro, handa dzeshumba. Saka iwewe kana uchichinjwa, uchishandurudzwa kubva kuumhondoro kuushumba, uchiitwa imbwa nemumwe munhu, kumirira kuti mumwe munhu achaita, isusu hatina chatinoita panyika pedu, tinongomirira vaive vanozouya vochinja zvinhu, isusu hatina pfungwa dzekuchinja zvinhu. Inhau yekuti munenge makarasa mudzimenyu. Vanokudza madzibaba avo makavaona paWorld Cup, 5 million population yepaKatar. Vakomana vakangodedza kuti World Cup yacho ngaitirwe munyika medu. Ndo vakachivaka, havana kuvakirwa nevarungu kana kunechii, vakachivaka vega. Chiri kukonzeresa kuti munhu mutema atadze kuziva kuti chinhu ndochitanga sei, inhau yekuti haana blessing pagift yaakapiwa. Kana vari vanotamba bhora, hambofamba kwavaona vachizonzi vatozosvika kunokwikwidzwa kunotora Ballon d'Or. Vanongotambira umu muSouth Africa umu, vongotambira zvimari zvavo zvangoperera ipapo. Hakuna kwazvinoenda. Hamuna culture. Vai vanenge vari kumaArab nations vanongokomborerwa, vanoisirwa blessing. Munogona kuita magifts, mukaita magifts muchingoshanda musina chaedza, munogona kungoita mari dzakawandisa but pasina chamunosiya pasi pano. Saka Mwari kana masvika kudenga, Mwari haatonge zvekubvunza zvinhu zvakawanda ka. Anongokubvunza kuti naiwe wauya hanzi right, wakaitei panyika, zvandakakuisa panyika wakaitei? What have you done as a contribution for the future generations? Ndo denga ratinge takutaura kuti Mwari ndo zvaanobvunza. Obva wati handina, zvanzi dzokera unotambudzika panyika uri pamwana wako. Saka zvinoitika ndezvekuti chinhu chinonzi chivanhu chakaurayiwa nechiKristu, ndobva chavharwa nzvimbo dzese dzinoera dzibva dzakatwa. Vanga vari padombo raMwari apo, vana chiremba vakabatana nemabhunu kutenesa chinhu chinonzi chivanhu, vachida kuisa uroyi, nokuti vanga vari varoyi. Muroyi anga abva kure, ainzi chiremba, aigara paepweta. Tasai mweya unofamba imomo, mweya wembwa chaiwo, mweya wekuti vana vadiki unoona vachinzi vari kutorara nevarume, mwana wogotoita nhumba ane 12 years. Mweya wacho wakasumuka uchibva nepapa. Vakabatana nevarungu vakapiwa ideology yekuti tinobata mhondoro sei paZimbabwe. Zvikanzi tinonodzigera musoro todzipfekedza zvinhu zvitsvuku, tichanyepedzera kungonobata navo pamatare avo, tovataimira, vobva wangono tobva tavasunga, tobva tauya tichikuratidzai kuti vari apa, movagera musoro, movafumura matare avo. Homwe yambuya nehanda nasekuru kakuyi ikasukirirwa pakopi apa. Ambuya nehanda vakangotaura kuti inini mapfupa angu achamuka, ende akamuka.
akamuka ende nyika ino haidzokere kuvachena. Vana ngavabate upfumi hwavo huri mumaoko, vazviitire zvinhu vagosiyira vana vavo, kwete kuisira vana vevarungu. Zvakare musachemerei kudzanzi mabasa ngaavhurwe kana kuti makambani ngaavhurwe. Nhau iri kudiwa apa inhau yekuzvipira kuchinja culture, kuti ndakutanga chinhu changu, ndakudira doro pasi, vadzimu vangu vakundivhurire blessing yekutanga chinhu changu. Ende kana tikada kuti tigare pasi tinyatsokutarisai kuti China inonzi welcome to the Communist Republic of China. MaChinese akazvivakira chinhu chavo. Right now MaChinese ane ma-US dollars akawandisa kupfuura ari muAmerica. Right, ndo vane the most US dollar, ndo vakacapture chinhu chinonzi USD. Vakadedzera kuti isusu hatiwezoshandira ikoko, uyai nefactory yenyu moivhurira kunoku, toshandira kunoku, motisira mari yacho kunoku, topedza chinhu chacho kunoku. But iwewe unongoda kuti murungu auye kunoku, kana kuti uende kunoshandira murungu akagara, uri kumupa upfumi hwakawandisa sei kuti iwewe unoenda muchengetera chembere yake, amai vake, wovachengeta, iwe wopiwa peanuts, wodzoka wobva wadzoka kunoku, wobva wasvika wobva wangonzi wafa, wobva wangovharwa. Ndokunonzi kufa kuraswa. Hatife takasvika, hatife takavaka nyika yedu kana tisingagoni kutanga chinhu chedu. Chinhu chacho chinotangika sei? Chinotangwa nokudira doro pasi. Zvinhu zvaingoitika nevadzimu vedu ndozvatofanira kuita. Imimi mukati izvona hazvisiri izvo ndezvekunyepa. Handikunyepereni, handikupikisei, handina nharo nemi, but chandakuda kuti ndingokuudzai ndechekuti vachadira doro pasi, makavaona vakatonyorwa kunzi shumba murambwi pasi. Imimi kana mukaita program dzenyu dzekuti munogona kuti muda kuchinja hurumende iende kuva vachena, vadzoke vavhure mafactory munomu, vatangise zvinhu zvavo zvokubora-bora, vachiita sei, vachicapture chinhu chedu, vachigara pamusoro pedu, vachigara mumakomo edu, isusu tichigara mumagwenga. Hamudiwo chinhu chenyu here nhai guys? Kuchida ungoti ichi chinhu ndechedu ichi boys, ngatipinde mustreet tikutsvairei nyika yedu, tiite powo zvimasini izvi. Pane poto tongobatanidza mari, toita so, kuita one chinhu, one vanhu. Izvi zvepolitics dzekudai so handidi kunyeperei, hatisvike. Ngatitanei nezvepolitics, ngatingoitei rudo, tongoita rudo zvopera. Tiri vanhu vamwe chete, ngatisadzoserei chinhu kwachakambobva. Fungai zvinhu zvakaita sekutanga chimwe chinhu chako. Ukapiwa peace, space nepeace, mwana wako akapiwa space nepeace yekuti haana pressure, anobudisa chii? Anobudisa zvinhu zvakawanda. Saka ndakutaurirai kuti inini ndo nyaya yandauya nayo. Ndikutaura hangu semukomana wezvizvinozvi, but nhau yandikutaura inhau yakatokanganiswa nevabereki vedu. Takufanira kugadzirisa isusu, nekuti tine magenerations ari kuteera ane upfumi, ane utongi. Vakawanda vane utongi, vane upfumi mukati memaoko avo. Vakabata mana vasingazvizive, vari kugara pamusoro peKenani, but havazvizivi. Hanzi vazhinji vachapinda muKenani, but vachataziva kuti vari muKenani. Zimbabwe ndiyo Kenani yacho. Takatonzwa muno muna Chaminuka akatibereka, tikakumbirirwa zvipo nambuya nehanda. Vanhu vakapiwa mutupo, kusiyanisana mazita. Pumutupo ipapo pane huyerwa huripo, unogona kubatsira kuvhima mukati mesango rekunze nemusango rako. Saka kana ndichikutaurirai, ndikutaurirai kuti chinjai nyaya dzamukutaura dzekuti imimi munotaura kuti zvechivanhu mweya wetsvina. Imimi ndimi kutodya mweya wetsvina, nokuti muri kubvumidzwa kutadza. Mabvumidzwa kutadza, mobva marohwa shamu naMwari. Marohwa shamu naMwari, matambudzika, magenerations enyu achiparadzwa. Saka ndikukutaurirai kuti imimi dirai doro pasi, musiye zvinhu zvese zvakaipa zvamuri kuita izvi. Zvekubvumidzwa kunzi kunamata kunogona kuita upombwe, munogona kubvumidzwa kuita upombwe muchinamata.
Hakuna munamatiro wakadaro ndi-Anti-Kristu. Hamusi kuona Satani here pasaidi penyu muchinamatiswa zvifananidzo. Nguva yasvika muchiita zvekutamba. Musatomboita zvekutamba nguva yasvika. Mukunamatiswa mufananidzo. Hakuna Mwari anomira pamberi pako achikuudza zvekuita. Ndi-Satani yeye. Mwari wako anouya kuhope. Mwari wako ndiye anokupangidza dare reupenyu hwako. Usamirirwe kumberi nemunhu abva kunoita upombwe achikuudza zvaMwari. Akasviba. Muchaprofitirwa bhaibheri riya nengozi muchifungidzira kuti tiri kuita zvekutamba. Mwari asvika zvishuva tichaita magenerations evana vanongomuka vachizviuraya. Zvatakutanga kuona izvi. Muchinamatiswa Anti-Kristu, muchibatiswa chinhu. Usaviswe belief system yekunzi chakati ndikakupa chakati ndikakupa chakati. Chinhu chese chauda kuita unotanga wambonoona kaMwari kanotaura pasi pano. Ngendimbononzwa profeti, ngendimbononzwa n'anga, ngendimbononzwa uchibuildwa muchivaka zvinhu zvakaita seizvozvo. Handidi kukunyepera nguva yakwana. Vanhu vabata zvimishonga zvakawandisa mukati umu. Ngatidirai Doro pasi tivapidigure. Mishonga yaya ipidigurwe, titore upfumi hwedu hwakatorwa naSatani. Nokuti vanhu vaya vanenge vaine zvidhoma. Zvidhoma izvi zvinorara nevanhu vemumafemili. Vanhu vemumafemili voita matambudziko ekuti vanotadza kuziva kuti sei zvinhu zvedu zvikudai so. Ari mumwe akanodya Satani. Akadya Satani apiwa n'anga. Mumwe akapiwa belief system. Akugara achivenga mai vake nababa vake kuti muri muroyi. Nokuda kwekuti iwewe amai vako vakatokukudza iwewe kusvitsa kuti watone 40 years hauchatoda kuenda unoona mai vako nokuti mumwe munhu akakudza kuti mai vako muroyi. Mutenda zvinhu zvakadaro musingaoni kuti Satani ari kuparadzanisa vanhu. Vanhu vanogara padhuze nepadhuze but vamwe vanhu vari kutambudzika, vamwe vanhu vaine zvinhu nokuti hatina kubatana. Uyu akaona uyu anongobvunzira kuti uyu ane mushonga, uyu ane mushonga. Mweya wekungobhilivha zvinhu zvemushonga. Makutonamata mufananidzo. Nokuti ukatenda kuti mushonga unondiroya, unotokuroya zveshuwa. Ukatenda kuti mushonga unokubatsira, unotokubatsira zveshuwa. Ngatidirei Doro pasi. Doro riri natural, hapana chinoiswa ipapo kana chinofemerwa ipapo. Kutora munga, zviyo, monyika 7 days. Wani Jesu akazvita wana akachinja mvura kuita waini. Zvichireva kuti uku vanochengeta miti yemuzambiringa, doro ravo iwaini. Jesu akabvumidza wani kumwa doro. Nguva yamunomwa doro ndonguva yamunosumudza maspirits enyu. Munosvika panguva yekuti zvinhu zvakakubata paupenyu zvinoita kakusumuka kuenda so. Hamuzvioni kuti munenge muchisangana naMwari. Modzwa naAnti-Kristu kunzi gerwai musoro musamwe doro. Imi muchinzwa kurida. Kuraramiswa upenyu hwakaomarara. Mwari haana kuoma. Mwari anoteerera munamato yevanhu vanofara. Ndosaka muchiona kuti dzimweni dzenguva mumwe munhu anogona kunge ari chidhakwa but upenyu hwake huzvingofamba asingaende kuchechi. Mochita kuti anotungamirwa nei? Anotungamirwa nefaith inogara maari. Mudzimu uri kugara paari, uri kumumwisa doro kuti ave nefaith. Ndokutungamirwa kuitwa vamwe, imi muchinamatiswa mufananidzo. Ndatenda hangu.